pane nhenda ndikakubaitire panapa. Aiwa vanhu aiwa tinoti vanga vari interested nekukomenda vachipa maviews akasiyana-siyana pamusoro pemashoko abuda togona ari Nelson Chamisa yesterday achiti aiwa ini recently handina kumbova nemadiscussions nevanhu regarding zviri kuitika panguva ino, achiti aiwa kunyange zvangu aiwa ndine open door yekuti munhu anenge achida kuuya tichiita maconversations nemadiscussions aiwa ndiri open, we can do. Zanapinda mashoko vanhu vari kuti aiwa Nelson Chamisa yakatamba iyi iri right here yekuuya aiwa achi outshine Boomshogeza not subscribe like what on the bell kuti mda pa BBC Zimbabwe kudanyira chiti leading the conversation with the BBC Zimbabwe. Can you blame Nelson Chamisa for putting a disclaimer on what Geza said, given how Geza conducts himself? Is it strategic for Geza to go in public mentioning the names of opposition leaders, telling us that they spoke and agreed? Geza is in hiding. However, he is mentioning the names of those who are on the ground, putting their lives on danger. If Geza, you have support from other ZANU-PF leaders, Chiwenga in the military, why he didn't mention their names and tell us how they spoke and agreed, so that people can have confidence that for sure they are working together? Why mention opposition leaders alone? Is it strategic for Chamisa to keep quiet when such things happen with his name chuckled in? Let's talk. Domashoko aturi panapa tiri kuti aiwa panapa muchiona Boomshogeza achitaura mashoko ekuti aiwa ine ndakanoona aiwa vanasikala vana Chibaya nana Nelson Chamisa, but at the same time we know kuti aiwa Boomshaw ari into hiding, hazozikanwa kuti ari kupi, but anomenchera mazita evanhu vari paground. But at the same time tiri kuona kuti kune vamwe maallies anotongozikanwa kuti Boomshaw anotongozikanwa kuti anenge ane vanhu vanoziva vari kumasoja kana kuti mawar veterans. Why is it he is not mentioning them? Was it strategic kuti Nelson Chamisa aiwa anouyawo odhinaya mashoko iwawo oro angaizama kuti ave safe kuti arege kuzouya tiona maforces kana mapurisa law enforcement officer vachizoda kuzomuinvestigata kuti what really happened? Ngotidze mafunguro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pane comment section menu kudze mafunguro enyu. Subscribe or like, don't on the bell icon.